Kwazwai vana vamwari. Tuda kutenda shukuru. Mwari vari pakati pedu. Vauya kuzotaura nesuzve kuti tingauya sei kumusha. Tuda kufura kubva mushoko ramwari nguva pfupi. Timboverenga imwe pfungwa duku. Kutsanangura zano rokuponeswa kwedu. Mwari sezva akaronga. Regrai tive nenguva yekunyengetera. Kuti mwari atichengetere nyasha. Avhurewo zheve dzedu dzomukati tiwe zvinoriwa muya mukereke. Ngatinamatei kuna baba wedu wakatendeka. Vanogara kumusha wekumusoro kudenga. Tinokutendai nekuti muri mwari. Uye mabuya kuzotaura nesuzve. Kuti tingauya sei kumusha. Taurai nesu. Musatiitira hasha. Tingaparara tose. Jehovha ngaavongwe nekuti muri mwari. Iye zvino takutovhura bhuku yemurayiro. Taurai nesu kuti tingauya sei kumusha. Starenga ngapiwe mbiri nokuti munogara nokusingaperi. Ndokutenda zvikuru nomudzimu unoera. Wanguva wati mirira hawo. Kuzodudzira zvakavigwa mushoko renyu zvokuponeswa kwedu. Gare gare takatarira taro inofadza yokuonekwa kwamuponesi muyesu. Tiratinde kumusha muzita raJesu tanamata nokutenda. Amen. Regerai ndimbotaura imwe pfungwa duku. Regerai ndipe musoro wenyaya muduku. Unotiwo hope in the bones. Tariro mumapfupa. Do you know? Usiku pananga nichifunda nyaya iyi. Pane zvinhu zvandinetsa. Tingawana tariro here kubva mumabhonzo. In fact, kana ukacherechedza mabhonzo, ipfungwa inoreva kuti hapachina zviripo. Ipfungwa chete inogona kungotsanangura nhoroondo kuti paimbova nezvakadai. Kwedu kune chikaranga chinoti ukacherechedza dehwe. Rinoita serisina kubohiwa nyama. Anditika, kuti ufunge kuti ndidhongeri yaimbofambavo ichidhonzavo ngoro wakatarisa dehwe. Wakatarisa mapfupa. Saka pane tariro here. Ndarangarira pananga nichiverenga. Ndatorangarira Ezekiel chapter 37 yakajairika. Inoti, zvino shoko raJehovha rakavhunza. Can there be life in these bones? Ezekiel achitaura about the dry bones. Unocherechedza oona zveshua. Hapana tariro paari. They were dry and white. As a testimony. Yekuti apa upenyu wakapera. Musoro wangu wenyaya uri kuti tariro mumapfupa. Ntaka ndiri kucherechedza. Ndapane mabvenza ndakachiverenga asina nemusoro wese. Handina kidza.
Yeah, rekandi verenge mukuva pfupi. Genesis chapter 50. Genesis chapter 50. Rekandi mboirava pane fugwa yandoda. Genesis chapter 50. Rekandi verenge kubva pa verse ya 22. Pano nakidza kwazvo. Inotiyo Josepha akagara Ijipita. Anove imba ya baba vake. Josepha akagara makore ane zana negumi verse ya 23. Josepha akavona vana va Ephraim vorudzi kwechitatu na vana va Makiri mwanakomana wa Manasa vakaberekerwa pamabvi ake pamabva Josepha. Number 24. Josepha akati kuhama dzake ndofa, come on, asi Mwari uchakumutsai zviro kwazvo, come on, nokukubudisai munyika ino muende kunyika yakapikira Abraham na Isaac na Jakubu. Number 25. Listen carefully. Josepha akapikisa vana va Israeli akati Mwari uchakumutsai, come on, zviro kwazvo, nemi musasiya mapfupa angu, come on, ndopadapa, kana mobva pano. Ipapo Josepha akafa avana makore ane zana nekumi, vakamusasika vakaisa mubhokisi paIjipita. Pane nyaya yandibata. Josepha unogara Ijipita. Rekai ndiite nhoroondo ndoverenga mavhesi maviri toinda zvedu, toinda kumba. Teerera shamwari. Josepha unoburukira Ijipita, nhoroondo yake tinoiziva. Ndobva agara kwazvo. Gare gare Israeri unoburuka achitevera. Mamurangarira here? Achisvika paGoshen. Faro achiuya kuzomuona. Achitaura naJosepha. Burusira mudhara Goshen. Ndobva oenda kunogara Goshen. Verenga neni. Jacob unogara 17 years in Egypt. After 17 years unofa. Vakomana vanomutakura ndopa ndoda. Joseph unoudza Faro kuti mudhara wavata, but mudhara unovigwa ser akoruko. Come on, miri kwa Jordan. Faro was left with no option because Joseph why ane simba. Saka Joseph unotakura mudhara ndokukwira naenda unoverenga. Inoti atina kumbona rufu kwakadaro. Ndobva vanomusiya. Apo pamamuri. Izvi pamunda wakatengwa na mudhara Abraham. Ndobva vomuviga ipapo. But Joseph pana apa pa chapter 50. Unofa verenga neni. Pane mavara andada. Kwai Joseph wakagara Ijipita. Ndobva ochengetana na vana vababa wake. But gare gare unofa. But panga ofa une mavara ataura ndichinzwa. Unoti ndichinzwa. Vana vamai vangu. Ini ndoinda. Asi imi hamuna simba serangu. Come on, listen carefully. Imi hamuna simba serangu. Dai mune simba serangu. Ndaikuudzai kuti pandinofa takurai muviri wangu. Munondiviga mhiri korukova. But imi hamugoni kutaura na Faro. Because hagoni kutenderana nemi. Saka unoti ndichiwa. Asi mabonzo angu kana ndavata. Havigwi mupiramid rage Peter. Come on. Remember, Joseph was a big man. Zvekuti pakufa kwake waifanira kunovigwa one of the pyramids. Raifana unge rakanyoka kuti Joseph. Come on. But unotaura kuti vakomana ini ndaida kuramba kuvigwa, but Faro handibvumiri. Imi hamuna simba. Asi regai ndikudze vakomana, rimwe zuva Jehovha uchakurangarirai. May the church says amen. Mavara aya ndoada. Uri kuti ndichinzwa Jehovha uchakurangarirai rimwe zuva, akubudisei munyika yeIjipita, nyika yeuranda, akuendesei kunyika yaakapikira mudhara Abraham, yakapikira sekuru Isaka, yakapikira baba vedu Jakubu. Come on. Saka regai ndikudze vakomana, ishuwa dziri kutaurwa nomukomana, rimwe zuva Jehovha waifanira kurangarira Israeri. But unovati vakomana chinipikisai sairoko pasi pechidzwa changu. Teererai vakomana, imi kana ndaenda
mafupa angu machengete. Josefa unotaura nyaya inohwadza. Achitaura mavaranga akasimba sekuti zvaitika mangwana. But years and years yet to come before they were delivered out of the hands of the enemy. But panapa ndirikuona mukomana achivapikisa. Torai mapfupa angu. Saka Bhaibheri rangu rinoti wakafa. Afa. Vakomana vakatora mapfupa ndokubva vasasika. Ndokupeta peta ndokukanda muchisaka. Ndokuisa kuseri kwedo. Come on. Fabaine. Saka vakachengeta mapfupa. But vakachengeta kudaro. Buku yangu inoti ukana ukaiverenga. Pana Exodus chapter 1. Exodus chapter 1. Inotiyo pana. Regrindiverenga. Zvino paichi Peter. Come on, verse 8. Pakamuka mumwe mambo. Wakanga asika zivi, asina kuziva Joseph. Iye akati kuvanhu vake. Tarirai vanhu ava. Vana vaIsraeri. Vanotipfuura isu pakuwanda nesimba. Uyai tivafungire zano. Ndirikuda pfungwa iyi. Do you know? Joseph unosiya ataura. Vakomana vanoita saizvozvo. Ndobva vasiya vaisa mapfupa kuseri kwedo. Muchisaga bag. Ah, come on. But pali mavara aiva chengeta. Rimwe zuva Jehovha uchakurangarirai. Bhaibheri rangu rinoti pakamuka Faro wakanga asikazivi Joseph. Yaendona unotanga kushungurudza. Unoshungurudza Israeri. Zvakasimba zvokudai. Do you know Israeri yakashungurudzwa kusvikira vaudziwa ndichinzwa. Zvikanzi makajairai. Muri vanhu vasingadi basa. Taikutsvagirai huni dzekupisa zvitina. Iye zvino motsvaga moga. Kare kare vakanzi hatina miti inotemwa muIjipita. Itai plani yekuti zvitina zvitsve. Kusvikira mumwe mutauro unoti vakatanga kupisa zvitina vachishandisa uswa. Can you imagine? These people wakasafa. But pani nyaya ndoda. Kare kare vanonzi indichiwa. No. Zvitina izvi zvinyatsoita. Zvinora zvine tuminzwa bichana mukati. Munyori mwandona unoti. Vaikanda minzwa mudhaka. Israeri yopinda ichitsika dhaka rine minzwa. Can you imagine? Yobaiwa. Ndirikuona varume vaIsraeri vachibva kubasa zuva rovira vachidhonza tsoka. Vaidhonza tsoka dzakabaiwa neminzwa. Come on. Vachisvika pamba paiva namai vakachenjera vechiJudha. Hallelujah. Vana mai variko here. Itai amen. Paiva namai vakachenjera vechiJudha. Vaiona baba vachivoko vachidhonza tsoka. Vopinza baba mumba. Vovagadzika pachea. Votora chipenet. Votanga kutumbura munzwa. Baba vachihwadziwa. Pane hope yaipa. Mai vaitaura na baba. Baba, tarai kuseri kwedo. Come on. Baba vaitarisa kuseri kwedo. Vachihwadziwa mutsoka. Vaiona chisaga beg. Come on. Chaivala mabonzo emkomana. Mabonzo achitsalangura. Rimwe zuva Mwari achakurangarirai. May the church say amen. Tenderai vakomana. Baba pavaitarira seri kwedo. Vaiona tariro pamabonzo emkomana. Come on. Ndirikugwira pfungwa. Kusvikira Faro. Do you know? When Faro did this, he wanted to suffer Israel. Unoti. Vanowanda saka toda kuvatapudza basa ravakapiwa nekuipa kuhwadza kwaita basa kwaida kukamura Israeri. But none of verenga neni inoti the more varume pavaihwadzwa nebasa the more pavaibara. Come on. Saka vachibara kudaro inono verenga neni Bhaibheri rinoti Faro ana kufara nazvo kusvikira aenda kumadzimbuya kuti im sei varume ava vachinyanya asi vari kuti tirikuva safa pavanosvika vakaneta kumba ndopavanobara mo. Listen to me carefully. Kusvikira vamwe vakanga vakachenjera vati no problem kuna madzimai akachenjera. Hallelujah. Madzimai asirai aripo here. Panodiwa vakadzi vakachenjera vakasvinuka vakatarira pamuchinjikwa. Buku yangu inoti saSara vane zvimiro zvikai vaiona vana baba vachiuya vosvika zvikai vakadzi vavava. Vanotumbura varume vachivapa tariro nguva dzose. Seri ndobva zvadzi vakati vatuma zvikaenda munodhira navakadzi. Saka madzimbuya akauya kuzodhira navakadzi but harina kubudirira vhangeri. Buku yangu inoti vakadzokera kuna Faro vakati no vakadzi vechiJudha
vavana kufanana nesu. Ndiri kukwira pfungwa dai ndine nguva ndatsanangura. Ndine mbvunzo. Imi vakadzi veJudha imi. Ishuwa here kuti makasiyana nenyika? Come on. Ishuwa here kuti nyika ichikuona inoona kusiyana. Seiko nyika yakuona semakafanana. Pane problem. Andisi kutaura nyaya iyo. Ndiri kukwira tariro pamabhonzo. Saka buku yangu inoti vakadzi ava vakanga vakachenjera. Vachitumbura munzwa. Vachita massage baba vachivapa chikafu nemvura yakanamatirwa vaitaura navo baba don't worry tarisai kuseri kwemukova kune chisaga bag chakachengeta mabhonzo omukomana baba vaiti vaona chisaga bag vaimuka mangwana vaine simba vachidzokera kubasa vaimba guyo ndichiwa dzira dzedu irefu netsoka dzatoneta kure sekukenani ndine mbvunzo Israeli wanasi une guyo iri mumoyo pamazuva akaipa zvakadai ndiri kugwira pfungwa iyi vakomana madiko botarira seri kwemukova kune chisaga chiriko chakanyogwa mwari unoti kana maona zvose zvoitika zivai kuti mwana komana wapedu terirai vakomana Israeli iri pano iri yakaterera terira shamwari mabhonzo a Josepha ari muchisaga kana ukaverenga Matthew chapter 24 Iye zvino atakwa nomuprofita. Wadiko kusimuka tatevera muprofita. Takatarira tariro inofadza yekuonekwa kwamuponesi. Ndoita muna vato unokosha. Terira shamwari. Mwari wakaisa zvose pachena. Unotiye ndichinzwa. Dzidzai pamuonde. Ini ndoinda. Asi rimwe zuva izvichaitika zvikai. Vadzidzi vakabvunza. Nai ishe. Ko izvi zvose zvamataura. Zvichazova koriri kodanaki kwane verse ya 3. Vese ya 3 yati, wakati agara pagomo remuorifi, vadzidzi vake, vakauya kwari vari voga, vakati ishe timudzei, kuti izvi zvichazova korini. Zvikaireva, chenjerai, mabhonzo omuprofita. Ndiri kugwira pfungwa. Ii, buku yamurayiro, anongova mabhonzo omuprofita. Zvakanyorwa kare, zvakanyorerwa isu navana vedu. Ichi chibhuku ichi, mabhonzo akaiswa seri kwemukova. Nosaka Mwari ati kuna Joshua. Mangwanani. Vakomana. Rangani na kuti mashoko. Ebuku ii areke kufapa mro mpako. Ndona kuita muna matono kosha. Shamari. Mabonzo mprofita. Atakuwa. Moses watakura chisaka. Zunu zose shakura tiza. Kuti mazuwa atirikuraram akaipa. Ndini kukwira pfungwa. Meso wako waka nangisa ire pana Kristu. Meso wako waka nangisa ire pa chisaka. Chisaka. Chai mprofita. Isila ire nguwa yose. Yaiziva kuti zvino kwazvo tichasunungukwa hatigari pano paijipita nemavaka yamabhonzo regani kutaurire shamwari buku yomurayiro inoisa pachena hatigari pano paijipita come on rimwe zuva God will remember us toenda kumusha ndoda kuita munamato unokosha chidiso chako here wachika rufu runouya here udza Jesu wachika une zvitema zvakavigwa here udza Jesu wachika dambudzi runouya here udza Jesu Ndiri kugwira pfungwa mani. Mudzimai unonetsa kumba here? Udza Jesu. Murume unonetsa here kumba? Udza Jesu. Ndiri kugwira pfungwa. Vana vari kunetsa here? Udza Jesu. Namo iri kunetsa here? There's corruption all over. Udza Jesu. Mabhonzo otaura kuti rimwe zuva tichasimuka. Ndoda kuita muna matono koshi. Chidiso chako here? Kuti mukomana pacha simudza chisaga. Moses. Titevere. Takananga kurukova. Kwai ipapo vakasimuka. Vakananga sukoti, vakasumuka pasukoti, vakanogara pedo nomucheto. Shamwari, ndiri kugwira pfungwa. Iye zvino haisi nguva yekuti deya deya urumba mako. Inguva yekugara pamucheto. Nekuti mabhonzo ari kutsanangura. One day God will remember us. Hallelujah. Regani kuudze shamwari. Zvinhu zvose zvaitika panyika. Uhondo dziri kurohwa kunyika dzakasiyana siyana. Makuhu ekuhwara. Takapindwa nedenda rakarova vanhu. Iwa uvhunduke here mabhonzo oprofita ari kuseri kwemukova. Ndiri kugwira pfungwa. Zvinhu zvose zvakaitwa pachena. Ukaiverenga zvakanaka. Bhaibheri rinoti. Kristu haana kungoenda. Wakasiya arayira vakomana. Uyai pano zvikai vakaungana vari voga vemhuri. Novata ona zvikai vakomana. Taraisa gachondesa kuseri kwedu zvikaende chipi zvikai. Dzidzai. Tarirai. Kana maona zvose zvoitika. Zivai kuti kuguma kwapedyo. Ndiri kugwira pfungwa. Vana vamwari. Nyika ino haichatidi. Hamusi kuona here kuti nyika ino yaama ponzo peka peka. Nyika yasakara zvakadai. Zvekuti apachina tariro.
And inotwane naro, Satan une naro, hadi kuregera tienda. Asindoka kuita muna mato ininewe. Wekuti shamari, hata sepa mchinji kwa nungudopa neupenyo. Masuwa atira haka ipa, alikura tita kutizuna sunomu ila shakanaka. In a little while, we are going home. Imbo kwa duno naro, kati imbe kuyoku notifaza. Washoma tunenda usiku umusha, usiku unopera musu unoshika. Ah, come on! Dino ida, chaita masara tino kwanisa. For in a little while, we are going home. Chidiso jako erewe kuenda kumba. Katati say, pana Kristu, no pana mpaneponeso. Katato kere kumurairu, eko spupuriru. No poka, pana chisa kacho mprofita. Chaka viga mapfupo kuponesu kwa kwedu. Yes, there was hope in the bones. Israel, paeta risa kuseri kumkowa. Ichiona maponzo, ya izima kutisiro kwasu. Chasimukari mwesuwa. Ishuwa tukutamuzi kwa nenji kainu. Patilengadu kutawure shamani. It is true. One day, soon and very soon, mkumana achasimuza chisaka. Tuenda kumusha kwa chia garana rini. Chidiso chako hili. Kana chidiso chako, simuza moyo wako. Duda kuitamuna matuno kosha. Kutimuara atirangarile. Gatina matini. Kuna baba wedo waka tende kama nukara kumusha wako msoro kudenga. Tina manyawu ine mpangwa ya maskatano. Maita enyino kutimurimuari. Maburuka enyu memene kusotawara desu. Kutitingawa ya sei kumusha. Tuna kutenda ine shokoro uporofita raka simba kwasu. Noti tika tira tunaita shakanaka. Na kutenda ine zvara nasi. Raka nono sa Jesu kubuya. Na kutishumwe, ayaka kawe ya zuro. Tisa tanzu kwa mazanuro kuponesu kwa kwedu. Taigo na kurashiki kwa na upenyu usinga peri. Asima kamisa enyu. Muka nono sa. Nechi konzero che kuchaka kutimbo wavo. Jumezo kuponesu kwa kwedu. Cheo vangavo ongo. Yesu nutupara zana. Kwete na kutimapenza kutawara nesu. Asine makaengua. Musa tisi ya tiritoka. Na kutenda ine ngrozi enyu. Ia. Inopoteza wano kukia ino kwa huira. Nukutia tuwa paka tipedu. Iva inesu. Ah, ishua. Takatara taro inofaza. Yekuone kwa kwa mponesi. Kare kare. Pamuchawe ya kusotitora. Kutitende kumusha. Kwa tia karana rini. Akutendai. Nyasha zaishu wedu Jesu Kristu. Nekuwa zana kwa mzimuno era. Shinova pachi karochobushe. Ayishungare kakutisia uvira shino. Zamara no msu singa peta na mata no kutenda. Hallelujah. Mwari akombore kwere nguwa kwa shokorake. Kutsamira mumaoko ake.
Kumira mumaoko ake Iyo nzira ya penya zuwa nezu waku Kusamira mumaoko ake Kusamira Chini ndi no chane kutizira kuta mira muma oko ake Ngeru nyararo tenzi wapeto kuta mira muma oko ake Tizira kutamira mumaoko ake Ngeru nyararo tenzi wapeto kutamira mumaoko ake Kutamira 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 Kutamira